Pastor, ndakati nomwe mubvunzo. Nerimwe zuva ndiri pasocial media paFacebook. Okay. Ndakaona mumwe munhu waMwari aiparidza. Achiti dai ndandisirini, ndakaita zvakati, munhu yanga dai asina kupora, dai ndisirini, ndakavaka chechi yakati, inga dai isipo nhasi. Okay. Saka mucomment section manje, panakabva ati munhu waMwari, madi maparidza Jesu akarerwa pamuchinjikwa. Okay. Musiyana nekuisa mbiri kwamuri. Alright. Saka comment iyoyo manje. Makabva maita noise mucomment section. Okay, yes. Zidanzaiwa, siya munhu waMwari aparidze, mbiri kwari munhu waMwari, Jesu anotaura uyu. Kurerwa kwapamuchinjikwa hakuna zvakunotiita, hakutibatsiri kana chiro. Okay. Ndakabva ndaita confusion manje ndikati ndindiona mufundisi timbonzwa kuti kurerwa kwaJesu pamuchinjikwa kune zvakunotibatsira here kana kurevi chiro muupenyu hwedu. Okay. Yeah, it's a question and a half. It's unfortunate kana paine munhu anotenda muna Mwari because kutotenda muna Mwari, that's faith. Asingaoni relevance here the death of Jesus Christ, because as long as tichi experience a death on this life, then we also must say what is the solution to this problem. I have seen some people like warukutoraiwa vakatombotry kustaja kuti ndamutsa munhu, but it was easily picked. No, this is fake, hakuna munhu anga ambofa. So vanhu maybe were excited netestimony yemunhu yekuti ndindakarapa ndindakabatsira nhingi, but hakuna munhu ati ambodeclare kuti inini ndinomutsa munhu kubva kwakafa. And the only man akakwanisa kuita izvozvo nanhasi achiri kudeclare through his word is Jesus Christ. And for him to be able to do that, he himself had to die first and be resurrected. Saka the death and resurrection of Jesus Christ now gives that solid basis for a Christian to know that even if we were to die in this life, still we have the hope of another life. So the death of Jesus Christ, this can go explain much into the intercessory role and its sacrificial significance. It is because he died and he resurrected that any Christian has the faith we also will have a chance even if we were to die. It meant a lot to the early apostles. Vakafamba naye vakabva naye Galilee, vakanosvika naye Jerusalem, vakaona achiroverwa, paakavigwa, vakamuona amuka, vakabata nemaronda and everything else. Kubva ipapo zvichienda mberi, they were not afraid to die. Saka munhu anotaura nyaya yekuti it's not necessary, it's not significant, it has nothing to do with us. It's a very sad because kutotaura kuti munhu asitonzwisisa kuti chii chakanyatsoitika, and what weight does the death of Jesus Christ carry. Ndimbokubata ipapo. Yes. Saka muri kuti here kufa kwaJesu kunotipa hope yekuti even isusu tikafa tichamukazve. Exactly. Ndo point yandira kuburitsa yekuti kana munhu achibvunza kuti zvine basa here zvekufa kwaJesu Kristu, hationi zvazvinotibatsira isusu. Hatinazve any other basis yehope beyond death if it is not based on the death and resurrection of Jesus Christ. Ndo ticket racho, ndo pakabhadharwa. Whatever debt had to be paid for us to have life, it was through the death and resurrection of Jesus Christ. Nanishikupa my examples, the apostles, they were no longer afraid to die. They were no longer afraid to die. That's why almost 11 of them, they died a martyr's death. Verse 1, Peter, they were crucified in Rome 1. Because they were either because in ndakatomuona murume uyu akamuka ndikamuona. Let me read to you Acts chapter 1, I think. Let's hope because kuna John, but ndofunga Acts iri padhuze neni. Yaanenge achinyorera kuna Theophilus. The former account I made, O Theophilus, of all that Jesus began to do and teach until the day in which he was taken up, after he, through the Holy Spirit, he had given commandments to the apostles whom he had chosen, to whom he presented himself alive after his suffering by many infallible proofs, being seen by them during the 40 days and speaking to the things pertaining to the kingdom of God, and being assembled together with them, he commanded them not to depart from Jerusalem but to wait for the promise. So vakatomuona. So their life yanga yakurevolve around that fact. Takamuona
musi wakaroverwa taivapo. Amuka takamuonazve akadya hove takatarisa. He was not a ghost as some would want to say. Saka death yaJesus Christ and his resurrection, it's only that handina time yekuti unravel everything, but it is everything to anyone who believes. Ndo pane hinge, ndo chihuri, ndo pivot, ndo fulcrum. Kana ucharangarira nyaya. Is the fulcrum. Hazviti kuti tibvise the death of Jesus Christ. Ndo muzongo wenyaya yacho. Ndo muzongo wenyaya yacho. Ndotsaka uchizona John anzonyera chiri, behold what manner of love. First John chapter 3. What manner of love that the Father would give us his Son. And para kuti varume makambozvo but you some youth and now chiziva kuti is the fulcrum, is the pith. Thank you so much. Thank you, Elias. But it was a question and a half, but I do hope it will make sense to you and even as you interact with your other colleagues. Ndicharamba ndichiuya zvekare. Thanks very much.